tashanyira kugokwe taitawo mukana wokutaura naChief Njelele vatiudzewo kuti ivo nyaya dzavanotonga kunoku dzakamira sei uyezve chii chavari kuita kuti nyaya idzi dzinge dzichiitawo shoma zvavari kuitawo munharaunda yavagere inoi. Regai nditange ndati vazviintroduce kwamuri vatariri nevateereri veSly Media TV. Chief, tinokugamuchirai pachirongwa chatinoti The Verdict is Yours chinobuda paSly Media TV. Vateereri nevatariri vangada kuziva kuti Chief Njelele ndiani? Chief Njelele ndiChief Njelele. Ndini. First name ndoitwa Moses Mishek Njelele, ndo zita rangu rokuberekwa. Ndini Mambo Njelele since 2001 ndakatanga. So I think one of the senior chiefs in Zimbabwe. Yes. Program nyaya dzatinosangana nadzo pano sokubvunza kwamaita mainly isu traditional leaders tinofocusa zvikuru munyaya dzine chekuita netsika dzedu nemagariro edu, ndo nyaya dzatinowanzokuita. Dzinenge dziriwo dzinosanganisa zvecriminal tinodzirefera kumacourts kuti dzinoitwa kumacourts. Then isusu pano tine policy yekuti kupedza nyaya kufumura munhu akakanganisa zvinonyadzisa nyika kana zvonyadzisa dunhu tinomufumura so that vanga vachida kuzviita vaziva kuti nyaya ikaenda kwamambo ndinonotaurwa, ndinonofumurwa, mambo havana secret, ndinotaura. So uyezve besides kufumura, I believe in justice, kuti nyaya ngaingotongwa zviri fair. Kana munhu ari wrong anofanira kuudzwa kuti zvawaita handizvo wakanganisa mudunhu. So ndo mashandiro atinoita iwayo. Mukutonga kwenyu mambo, nyaya dzamunoti dzakawandira kudunhu renyu rino iri dzingava dziipi muchidembo? Handikwanisa hangu kuzodzinyanya, but nyaya dzakuti wandira iye zvino nyaya dzema-adulteries, dzekutorerana madzimai, ndo nyaya dzakuti tiwandirei. And even ma-divorces, but ma-divorces maona ndinoita maybe yanga nyaya kuti vanhu vanga vachiroorana vachiri vadiki, zvinova zvokurambwa nehurumende kuti ngatichengedzei mwanasikana, tisarodze vanasikana vachiri vadiki. Mwanasikana pawanomurodza vanga vachiroorwa at 14, 13 and 15. Mwana ipa anozonosvika kuma-19 years, mukomana wake maybe anenge akuma-23 years, anenge akutomuramba achisatomudi. Saka anenge akutoti ndawana mumwe mukadzi, but already mwanasikana anenge atova damaged, atopera basa. Saka we're trying to avoid as much as we can kuti mwanasikana ngaroore abva zera, at least not 18 years, maybe 19, 20 thereabout. Ndokurudziro yatiri, so that apinde marriage achiziva kuti marriage inochengetedzwa sei. Then nenyaya dzinonetsa woma-domestic violence tiri kunyatsotsiura nenyaya yemutoriro yekuti vanhu vasamwe zvinodhaka. Vanhu vechidiki vari kunyanya kumwa zvinodhaka zvikunzi nehurumende pasinazvo, nesu kuti pasinazvo nokumwa zvinhu zvinodhaka, nokuti zviri kukonzera kufa kwemichato yakawanda mudzimba. Zvakanaka. Mamwe matanho amuri kutora nemamwe mapazi ehurumende amunoshandidzana nawo kuitira kuti mhosva idzi dzive dziri dzishoma ndeape? Toshanda nemapazi akawanda ehurumende. Find kuti machiefs vanoita kuhealth variko, kutsika dzechivanhu variko, kupi kupolice. Saka isu tinolinka zvinhu zvakawanda, kana zviri at risk kumunhu tinoisa kupolice. Uwo tichimhanya neMinistry of Health nenyaya dzekuti vanhu ngavaberekere kuchipatara, vasaberekere mudzimba. Tichimhanya nenyaya dzekuti vana kana paita program yehurumende vana ngavaite immunization so that tidzivirire zvirwere zvakawanda. Ndo nyaya dzatikushanda nadzo, dzakati wandei dzatinoshanda nemapazi ehurumende dzakawanda. Aiwa, tinotenda. Totarisawo chimiro chenzvimbo yenyu, nzara gore rino yakarova Zimbabwe yese kazhinji. Kuno zvakamira sei? Kuno kwakutorina chiunhu. Kwakatotsva mvura
tosiibata maybe ne6 meters but zvino hautoibati ukatochera mvura. Tine rwizi, tine mvura, water level yedu yakanyanyodzikisa, hakuna mvura. Tinototyira even zvipfuwo zvakawanda zvinogona kuparara nenyaya yekushayikwa kwemvura nechikafu. Asi chevanhu tinotovimba nehurumende because president ora kuti no one anofanira kufa nenzara. Saka ndokatangotarisirawo kuti tibetsereke, but kune nzara yakaipisisa, kutorina chikafu right now. Vanhu varitochema nechikafu, havana chikafu chokutodya. But laki riripo randingade kungoti zviri nani unlike ya 2008 ndeyekuti iye zvino unokwanisa kuona chingwa mushopu chirimo, unokwanisa kuona rice, unokwanisa kuona mapotatoes, unokwanisa kuona flour, unokwanisa kuwanawo hufu uri kutengeswa zviri beta. Kana une mari yako unokwanisa kunotenga obetsereka. Ndo rombo ratina rakanaka, zvinhu zviripo zviri kuwanika, like kuti zvinhu hamuna mashopu, nzara yopisa, hano zviri tototi Mwari totomutenda nazvo izvozvo. Tongobva tatora mukana uno Mambo kuti mungotipawo update nenyaya yakaitika mudunhu renyu muno yana Munyaradzi kuti zvaapapi saMambo wedunhu. Yeah, nyaya yeMunyaradzi iri very tricky, but tine plan yekuti tatori paadvanced stage yekuti Munyaradzi achengete mabhonzo ake. Ndodavira kuti zvino atori mabhonzo. Saka patakapedzisira meeting tataronga nedistrict Joko kuti tichaita ngenja family yacho yekwana Munyaradzi, tisingavaisi kuti pane police pane titaure navo pachivanhu. So takawirirana vakati no, regai kuti tinogara pasi semhuri kuti zvataura Mambo tizvishandise. Saka ndofara kuti vakazondudza kuti vakazondudza kuti Munyaradzi ati munondiviga muna June. Ndikati makamuona kupi paakakuudzai kuti munondiviga muna June? Makasangana naye kupi? So I mean ndozvavari kubhelieve kuti mwana wavo anovaudza zvavanofanira kuita, but vari kutenda kuti zvino hatitaure netichengete mabhonzo acho. Kana iri ngozi yongosara iri ngozi ichingorwisana nevanhu vacho. Pane zvekuitika zvatiri pane papo kuti kwanzi wazodai, but haizvo hatifaniri kuzvikurudzira kuti titi ndo totora advantage. Munhu anodzokera muvhu muguruva maakafa tonoviga mabhonzo, iye oita zvaari kuita. Since iye zvino ari kuzviita zvaanoita, tichingonzwawo mabhonzo anenge ariko kumochari. Dai uchinzi mabhonzo anoenda ikoko zviri nani, saka mabhonzo anenge ari kumochari. Saka ngatindi tinoaviga, iye ongokontinua achiita zvaari kuita izvozvo, kana if it is true kuti ndo zvaari kuita. Yeah. No, tichivhara program yedu inoyi chief, maybe mune mashoko amunawo kumhuri yeZimbabwe maererano nekuchengetedza kwetsika dzedu dzechivanhu. Yeah, ndachida hangu kurudzira zvikuru kumadzimambo kuti kana ukanzi mambo, definition yetraditional leadership ndeyekuti unoitawo uchiteedzera tsika dzedu dzechivanhu, kuti tsika dzedu dzinotibetsera. Tsika dzechivanhu ndo dzakatikudza kuti tisvike patiri. Notaingoziva kuti mukoma, baba namai vanga vasingaitirwi, mwana airoorwawo aikura achisvika. Iye zvino tikada kuteedza zvedu zvechirungu zviri kuuya zvokuti mwana anogona kungoroorwa baba vasingazivi, wongonochata woita sei. I don't think zviri fair. Dai taramba takadzokera sekurudziro iri kufamba naFirst Lady yekuti tidzokere kumatraditional foods yedu. Zvimwe chete ngatidzokere kumararamiro edu echinyakare ataiita, though tichiziva kuti nyika iri global iri kuchinja zvochinja, but munhu asakanganuka akafa ngakudze baba namai vake. Saka ndaikurudzira madzimambo kuti dai tasimbisa chivanhu chedu mumatunhu matiri, kuti maybe kuoma kwenyika nezviri kuitika izvi zvinoita zvishoma. Panoti tirikuramba achishandisa mitemo, aenda kuEngland wauya newake mutemo, aenda kuChina wauya newake, aenda auya nekamutemo kake achingodai.
Ndifunga kuti ndo zvinodiwa muZimbabwe yemaZimbabwe izvozvo. Yes. Aiwa, tinotenda chief nenguva yamatipa iyi. Mavanzwa chief Njelele vari kuti ngatidzokerei kuchinyakare chedu, chivanhu chedu, tsika dzedu dzechivanhu dzirambe dziri idzo dzatinofamba nadzo panguva inoyi, nekuti taakuwana vanhu vachiunza tsika dzakasiyana siyana idzo dzisingaenderani netsika dzatajaira isu vanhu vechitema. Ndiyo program yatanga tinayo yatanga chikuunzirai isu seSly Media TV tiri kwaChief Njelele kuGokwe, anokuonekai ndiSimba Rashe Zvidza, ndichionekera Daniel Kachere akabata muchini. Tosangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.